tell them it's true. Tina ma blanco mad minox silverstone saka mad minox muri mu Dubai chichi maize ndi murungu uno chiiti chiri kuti kwadza saka chimwe yaso tiudzewo kuti experience yenyu nezvamafarira nezvamaona munoti chi ndiritorisi saka ndikuona nyika ndikurendiswa maplaces akanaka ndabva kugeto aukarama mbare jaiko kuri kumukurira kumatatu yes sir tabva baba tinozonyaso vaendesa futi ku deep manje chikuma kunodzi kudeira eh pane kunodzi deira ikoko akanoka buka hotel akaona pakanzi deira kuti akarama usabhuku maize hoza ako kunenge garama wazisa eh waizia kawana mablango chiningi mira blango murungu ona zibuilding riri kumashure kwenyu chimwe yazovaudzai vanhu kuti ava mana zibuilding riri rakareba sei mava maudza kuti rinonzi chii zibuilding rinonzi Burj Khalifa rakakura kana picture yese tambotora yekutora kaiuramba kubuda yese picture nuku yazoriona kaiyi iri mudubai maize ndo racho handi ndo rinonzi rakanyanyoreba muworld tallest building in the world Dubai badina ntugara ku Dubai la. Enoza ku Abu Dhabi. Yeka. Tatongoyo ku Dubai je 2 days. Maigara ku kunozi ku Marina. Yesa. Ya, kunonya kudzidza nekuti ndiro mazim dance shows. Ajira munya zvaudza kuti ku Abu Dhabi kwacho murugara munonzi mu Sofitel Hotel. Eh, ndugara mu Sofitel Hotel. 7 star hotel vaudze. But ma hotels achaka ekuno akasiyana ne Zimbabwe. Ekuno kuno vamwana anotogara atori maitori apartment uri muhotel afu maize maize saka tinechinwa mabeers mabeers anodhura anodzokutamba anoita 50 dirham 50 dirham is about 50 dirham man 50 dirham tikaisa madhora zvemarivo $50 beer one pint maize aiwa kamasadaro aba im mari minox mukuona iyi rapa eh ndo panonzi pa suku I gold suku eh kana tichitaura nezve suku we are talking about suku it's something chini chakavakwa kudhara ma understand chinenge chichi chinobva chazo renovatewa but mukati macho chinenge chichiri chakudhara eh maizva pana pa same thing ndo mukati umune ichimau ku Dubai mau yes ndo mune aquarium mubata tina mari yekupinda ma aquarium takawandisa tiri 8 tiri 8 saka hamuzopinda kauti siya vamwe panzi hazviti badani handiri 100 aivasiya itoatoya pana apa mablango ani mukuona apa ndipapi apa manje handiri munongonzwa kuti hanzi ku Dubai kune mvura inotamba chichi mvura inotamba music but nguva yatauya manje haisi kutamba waizi pane mvura inotamba robot pana munotamba Michael Jackson alright pane mvura inotamba Michael Jackson na 6 unotanga na 6 unotanga kutamba Michael Jackson pana apa vanobvaudza music chichikana machese inorova machese inorova kana zim dance kangoridza zim dance unotanga kutamba nerid pane bachibuda zvinhu zvinenge chii Murira nezveiko pa Dubai nai jamani. Murira mundei pia murikuita? Kamfura baba bene pa HC kana Dubai. In
Saka murikuona sei pa Abudhabi? Zvizvirikuitika. So nice, but I look at Dubai, my dad, but that's a little nice. Nice. That's what I'm going to do. I see. I'm going to go on there. You see, this is my Arab. I'm going to open a new tour.